Kusangana zvekare kwataita paKulian TV muri yeZimbabwe ndauya nema-updates zvekare. Nyaya iripo yandiri kunzwa panapa haina kumira zvakanaka. So kana uchinge watondona ndatouya kudai so uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya yandiri kusangana nayo nhasi yakamira yakadai so pari kunzi Vice President avo vanova acting president zvamanje manje vaKembo Mohadi vari kunzi nyama hadzisi kunyatsoita zvakanaka, nyamba dziri kudzimbirana. Ameno, nyaya iyi ndakamboitaura kasingaperi ndichiti kana kune avo veyouth yemuZANU-PF vanenge vachitambiswa mafurandi panodiwa zvinhu zvetoitoi zvekuda kuti muzoita zvechimhasuro zvechisimba ndimunoiswa pamberi, asi kana papa kudya kana kuti pamudya ndigere ivo ndo vanenge vachirova upfumi hwese vari pakanaka. Imagine munhu kuti anenge atorwara zviri kutomunetsa ari kungofoseredzwa kuti angoramba aripo pabasa chete. Nyaya iyo ndakaitaura kasingaperi nchiti youth kana makangwara puhwaiwo post 1 kuma VP ikoko, puhwai 1 muyouth wenyu anenge ari mudhuze imomo. Munongopuhwawo ma 45 years iwa youth iyo zvitori right, ongonziwo ndiye anenge achiteerawo mashure, kwete kuti munonge muchingotungamirwa nemadhara ega ega. Anyway, muchasvinura zvenyu, muri kuziva kuti rimwe dunhu rakadzingwa. So nyaya imamirira yakaita panapa pari kunzi acting president Kembo Mohadi's health is reportedly deteriorating due to fears that he might not be able to do his presidential duties. A 75-year-old leader who has faced persistent health issues for years is struggling to complete his 19-day acting president while President Emmerson Mnangagwa is on annual leave. Sources close to Mohadi revealed that his health condition is increasingly affecting his ability to perform official duties. The vice president has not been well for some time, although his medical team is optimistic. His condition raises concern about whether he will complete his acting presidential responsibilities, said an official close to him. Mohadi is expected to hand over his office to his co-deputy president Constantino Chiwenga for the final 10 days of Mnangagwa's absence. Saka iko zvinezvi kureva kuti nyika ameno kuti mu office umo muri kunyazoshandwa mushe ritungamirwa mushe papa pari kunzi munhu ari kurwara, ndo ma sources aya zvaari kubuditsa hama dzadiwa. Pari kupisa pakaipa, but anyway chekuita chacho vanhu vacho munongovaziva, mukada kutotanga kutoti chichi munozotanga kuudzwa dzimwe nyaya. Inini changu chete kungobudisa nyaya ndingokuudzai zvinhu zvandinenge ndatosangana nazvo. So zvakakosha kuti kana muchinge mune something to say, comment section yakavhurika kune vanoda kusenda maaudios vachitaurawo something or anything chimwe chiri kuitika munyika. Namba ndidzodzi dzinenge dzichibuda pascreen. Zviri zvamanje manje ndichakusiyai muchiteerera imwe audio zvekare mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Yeah. Nzvikaona kangoma kakurisa kakuda kubvaruka. Kweyo vanhu vari kungonzi ninge adzingwa basa. Vari kudzingwa nani? Iye Mnangagwa wacho ari palive. Achiri palive here kana kuti ari pabasa kana kuti ari pastand-by. Kubva musi wanzi ari palive zvinhu zvaataura zvawanda. Awedzera achikwidziridza nyembe dzevanhu achiita sese iye ari palive. Kuva akasiya kuti afanira kuchibata chigara ari kuita basa rei. Uzi ndikatarisa tsamba yakanyorwa mukuru wemapurisa iyoyo yanga yakatonzi His Excellency. But kuva Mohadi akadi kuzviita kusara vachiita basa racho kana iye ari palive, vaMohadi ngavapushe basa. Vanongotora madondoro vachikamhina vachienda kunodzinga vanhu mabasa. Hapana kwatakatarisa senyika, hapana kwatiri kuenda. Ukateerera matauriro aita Charamba, aitaura kunge mangwana ndiye anofuma ari president, achitaura nyobvo chaiyo. Asi nhasi wakutofamba akavanda pasi pomuti, akuchifumura manje zvavaisiita vari vese. Hapana kwaunoenda neZANU-PF, kunyepa. ZANU-PF munoti fambe, mukati fambe, ikangobhoikana newe inokurutsa. Ende inokurutsa zvinobhohwa kuita kunge vasingakuzivi. Saka vanhu vari muZANU-PF, be very careful. Mukada kushandiswa muchitaudzwa zvinhu zvisina basa, ivo vanyerere. Kana vahwina zvavaroda kuhwina zvamune mapedza kutaura, vanokudzingai. Pane vari kutumwa kuimba 2030 avo.
very soon unonzwa kutotaurwa kuti ana Mwari wesiyai wakutondikanganisira zvinhu. Asi ndivo vanenge vakutuma. Vanoshandisa ivo havaiti, vanokushandisa. Avo vari kuita misangano kupurazi avo, handizivi kuti misangano yacho parliament basa rayo nderei. Pakavakwa parliament inodhura chaizvo kuZimbabwe, asi vanhu vakugadzirirwa kuti vaende kunoita musangano kufamu kumba kwomunhu. Ko chamunechitaura kumba kwomunhu chii chisingadi kuinda kuparliament, chiri private. Nairo timu redu ravana Gudza Mudungwe vetriple C ava, havana kavakarerekera, vanongoita kunge hoto inongosumuka kuinda mudenga. Kuri kuenda mhepo ndokwairi kuinda. Munosiyiwa makagara mutara vakomana. Rangarirai kuti kune ramangwana. Iyemi vari kuzozurudzwa vetriple C kuti muve pamuri ipapapo hamuna kuzvivhotera. Makavhoterwa nevanhu vachitarisira kumiririrwa muhurumende. Asi masvika ikoko mapinda muzvigaro maona kuti maakunge maakuda kuti garei. Maakutopfunya chisero, maakutandavara serunyemba. Hamuchinei nevanhu vakakusvitsa ipapo. Maakunakidzwa nekuenda kupurazi kwevanhu muchinoradzwa chibage, muchinoradzwa fodya. Ndoo zvamakapindira here izvozvo? Ndoo zvamakavhoterwa nevanhu? Nachabangu wenyu musoro bhangu asina kana order. Aita kana kuti akadzimirwa nepfungwa here kana kuti chii? Kana kuti ane confusion yei? Anongoita kunge dzisimo. Vati still mune muri teki naye. Vakomana vetriple C vari kuita vasiri kuziva vana Gudza Mudungwa. Muchanyara rimwe zuva, muchashaya pokupinda. Vozi chamuri kunoudzwa kupurazi chii? Chamatadza kutaura muparliament. Pandiko kuparliament kwacho hakuchaendeki, maiivakirei? It's for what that parliament? Imba yemunhu here? Ya, pamwe pacho shandisai pfungwa vakomana. Nekuti nyika kwaya kuenda ka yarereka. Chokwadi chese chichabuda pachena. Zviri mumakwenzi zvese zvichafumuka. Ukaona nyika yakutanga kupandukirana vari muhurumende vega, ziva kuti pane zvinoda kuitwa naMwari ipapo. Pane simba raMwari riri kushanda kuti rinoda kuratidza kuti Mwari ndiani. Nekuti ZANU-PF haisi Mwari. VaMnangagwa havasi Mwari. Hakuna munhu anoita kuda kwake munyika nokusingaperi. Hazviperi mushe. Mwari vapindira zvavo zvinonyatsofamba mutserendende, mozotozongoona zvinhu zvachinja. Neve vana hakirosi vari kungohakira zvese zvese, muchashaya kwokuinda. Especially vatanga kudzingwa 1-1 ava. Unongodzingwa mangwana atoo tese kulocation. Asi just imagine kuti unenge wabva kupi nemusangano. Uchiteera musangano uchiita zvaunoda zvese, uchishandisiwa, pakupedzisira wonzi hauchatrustiwi. Fungai zvakanaka vanhu vari muZANU-PF. Kunyanya vetriple C ava. Haziyai zvamazivai vanhu vakakusvitsa ipapo. Muri kushora mavhotsi evanhu, kudherera vanhu vakakuvhoterai, kuvaita chinhu chisina basa. Mavhoterwa makwidzwa mudenga. Maakuchishaina muri mudenga imomo, hamuchazivi kwamakabva. Zviri kupera zvigaro izvo manje so. Ende handifungi kuti muchakwanisa kudzokera kutriple C. Mune makutoona zvokuita nachabangu wenyu iyo. Mune makutoona zvamungaite naye because hamusi vanhu vakavimbika. Hamuna kana kuvimbika zvamu chose, maratidza kuti maingoda zvigaro chete. Manga musingadi vanhu pahana. Asi hazvina mhosva. At least mabuda pachena. Wese wetriple C achangoita kupurazi wotoziva kuti hapana order. Ndo mota dzamuri kuda dzamunongodhiraivha mega. Ruzhinji ruchitambura. MuZimbabwe muri kutamburwa vedu. Endai kunana Chitungwiza uko. Endai kunana Chikwana uko muone. Ukada kutsika pa watsika madomasi. Ukada kutsika pa wadonhera pamunhu. Ukada kudai watsika mabhanana emunhu. Dei mari dzavari kutambisa dzose vachitenga mota vachigovana mota idzi. Vakavhura maindastry. Vanhu vaiwana uko kushanda. Hakwaimbowe nevanhu vakazara pese pese zvinoitwa kuZimbabwe zvikana. Vakasimuka vakaenda kuna Belarus uko. Vakanoparidza kuti Zimbabwe is open for business. Akauya ndiani? Hamuvimbike. Havauyi vanotaura kuti iko kune chinyika chisina mari, chine mapepa ichi. Bizinesi racho rotanga sei? Vana Chopisi vava kubuda iko, watoona kuti hapana mapepa atenga.
mapepa haizi mari. Asi muri kubuda musi kugara pasi. Vawana chivhai vavo uko nana Kinya uko. Vari kudei ikoko. Toda rubatsiro rweiko Kinya. Ende havaendi voga vanenge vatumwa ipo paya. Endai munoita zvakati. Asi muchisiya vanhu vakazara murodhi umu. Hapana kana kubva zvapindwa pa, hapana kana chabuda. Iri basa ndirongovhura zvibhorani netumabhiriji. Imbovhuraiwo kambani hombe yekuti makambani anodiwa chaiwo chaiwo vanhu vashande. Mapurazi acho munawo. Hapana chiri kurimwa mapurazi. Mapurazi anotoverenga 1 2 3 4. Chamaidzingira vanhu vairima vachigutsa nyika. Zvinongoitwa nekusafunga so zvinonetsa. Mungoita fast forward izvo zvese ngoita fast forward. Izvo makangoti tendi muri kungorwa murimo mubasa ndiri kubayana maziso murimo. Etisi tinofara kuti muri kurovana mega. Kana mapedza kurovana chikwadi ndo pachichabuda kuti nyika ichafamba sei. Rovanai ikoko. Etisi atipinde mukati damburanai nzeve ikoko. Kana mapedza kurovana ikoko mozodzoka. Tichaona kuti munenge maani. Idyai zvamuri kudya izvo. Asi nguva inokwana. Musapakangamwe ipapo kuti nguva inokwana. Achitika mune dzimwe nyika tasingazivi kuti maopposition achatora. Asi vanga varipo vaita kunge vakagara pachair yegirazi risingapwanyiki. Izvi zvinoti tangofanana tangovana tongombeya tese. Saka be very careful kana muchiita zvimwe zvinhu. Be very careful nemadecisions amunoita. Mangwana haazokudzokeri here. Sevanhu vakuru vanozviti vanhu vakuru. Musangano wenyu weZANU-PF haubudirani chokwadi. Nyaya dzekungonyepa vezanu kachiparidza 2030 hazviri kuti vari kuda. Vari kuda mari. Weza akatumwa kuti ndanoparidza kumarondera, enda kuGoromonzi, enda kupi. Ya ndamuona aparidza mota yakutopinda munzira. Vanhu vamune muchiparidzira vaya vanenge vari vachiuchira maoko kutosvika kurohwa kuya havadi. Hakuna munhu achamboda zvana 2030 zvi. Kana ndakanzwa rimwe rakutoti kwai 2033. Kupenga kwacho kunenge kunyerere uku. Kupenga munhu anyerere chaiko chaiko. Asi zvinoguma chete. Hapana chisingaperi. Zvinoguma semagumo azvo anorwadza. Nyanya vakomana veTriple-C ava vari kungovhengedzera vachiteera zvavasingazivi. Nevanofamba vachiparidza maslogani avasingazivi. Vamwe vakutotichisidzira kuti tichakuteverai kumidhia ikoko. Tosangana kumidhia kwacho kana iri yako. Sanyara.